Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, legend. Linja, Dumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Pamchinjiko wakatifira, akati chenura zitema, roparakera kawerera, biri kunaye, biri kunaye, biri kunaye, roparakera katisamba, biri kunaye, rupone soruno shamisa, Jesu ari kugaraneni, amchinjiko akanditora, biri kunaye, biri kunaye, biri kunaye, roparakera katisamba, biri kunaye, simerino visajitema, dino farana wa mariri, umo Jesu andichenura, biri kunaye, biri kunaye, biri kunaye, roparakera katisamba, biri kunaye, uya kutimera kanaka, jiunze kuna muponesi, pinda monasi uperere, biri kunaye, biri kunaye, biri kunaye, roparakera katisamba, biri kunaye, biri kunaye.
rakati samba biri kunaye roba rake rakati samba biri kunaye roba rake rakati samba biri kunaye. Tinokuchingamidza zvakare vanhu vaMwari, tiri kufamba naRevelation chapter 14 kubva pavhesi ya 6 kusvika pavhesi ya 14. Mwari vachititungamirira. Taane mazuva maviri, nhasi zuva rechitatu, tiri pavhesi ya 7. But vhesi ya 7 ndati vhesi 7b, nezuro kana zuva rapfuura takabata nguva yekutonga yasvika. Vangana noti amen, nguva yekutonga yasvika. Makasevha here? Makachinja here status? Ichipo here status? Vanga vasina kuchinja? Bvunzai vamwe. Status yatachimhanya nayo paWhatsApp, paInstagram, paTwitter kana papi zvapo, nguva yekutonga yasvika. But nhasi tiri pavhesi 7b, Namatai Iye. Amen. Namatai Iye akasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Ndo vhesi yachatarisa tisati taenda kumabasa. Pfungwa yekunzi kunamatwe Iye zvinoreva kuti pane vamwe vanhu vanga vachinamatwa. Kunamata kwese kwatiri kuita hatingonamati, but pane watinonamata. Munoziva here kuti hakuna munhu asinganamati? Everyone is a worshipper. Unfortunately, hatigoni kufanana watinonamata, tonamata zvakasiyana siyana. Saka pfungwa hombe panapa, especially takatarisa muna Revelation chapter 14, iri kutipa pfungwa yekuti musanamate chikara nemufananidzo wacho. Tiri kuna chapter 13. Namatai akasika. Musanamate pastor, namatai akasika. Musanamate muprofita wenyu, namatai akasika. Musanamate chechi yenyu, namatai akasika. Musanamate mtemo gumi, namatai akasika. Musanamate sabada, namatai akasika. Musanamate baibheri, musanamate mucheno, musanamate mwana, musanamate hurumende, namatai akasika. This is very important. So toda kutarisa pfungwa iyi yekuti kunamatwe Iye. Come on, church ya Mwari. Iye kureva kuti usainde kune umwe. Iye pachake, varire kuti Iye harirevi kungonongedza kuti uyo chete, but rinoreva zvari Iye pachake. You see now? Saka you need kuti utsvake kuti kandi Iye akamboita sei, zvokuti vanobvunza kuti nai uri kumbonamatani konzi Mwari, konzi hausi kunamata Mwari. Hamusati mambonzwa here kuti naimi inomboshamisa kuti vanhu vari kunamata Mwari here chaichai watonamata. So ndakubvunza kuti Mwari wari kunamata iwe ndo watiri kunamata tese tese here? Ndoda kuti mbobvunzanaka tiri pachanel ka. Mbobvunza umwe munhu aripo pachanel kuti uri kunamata Mwari upi? Ndiye here watiri kunamata tese tese? Togona ngoti tiri vanamati tikagumira ipapo. Kureva kuti kune mapoka maviri evanamati. Kune vanhu vanonamata Mwari, pozoita vanonamata Iye Mwari wakasika. Kureva kuti uyu Mwari uyu haasi kutangira kuna zvakazarwaka, ari kutangira kwa uko kumavambo, kuna Genesis. Kana uchida kuziva kuti kunamata type ipi yaMwari, unodzokera kwekutanga. And then the Bible says Namatai Iye. In other words, kana taronga zvekunamata taita zvakanaka, but ngatizive iwe kunamata. Gabriel akaramba kunamatwa, kanzi namata Mwari. You see now? In other words, usango namate Mwari bedzi, but ramba kunamatwa. Maibata here. Ndezvimwe kunamata Mwari, but ndezvimwe kuramba kunamatwa. Mambo Herod vakamboita mutambo, kuna vanoverenga nhoroondo yaHerod. Vakaita mutambo, ndokubva vavinga kaguta, vakapfeka hanzu dzakanaka, anga akachena zvinotyisa. Nekuda kwekuti vanhu vakanga vafarisa vachiona mambo Herod, vanomuimbira kambo, vamuimbira kambo, ndobva vataura kuti mambo wakachena. Vakakomboza kambo kekutaridza kuti mambo akachena, kanzi muchenero wake hai Mwari pachake, Mwari zvake, ende mambo Herod ndiMwari pachavo. And then the Bible says nekuti Herod haana kukudza Mwari. What does that mean? In other words, vanhu vaiti kana vanhu varashika, vanhu vakada kukuisa pachinzvimbo chaJehovha,
iwe waifanirwa kubvarura nguo dzako kutaridza kuti handisi Jehovha. Maibata here? Ndo inonzi kukudza Mwari, kureva kuti waramba blasphemy. Varipo vanhu vanotikudza takarivara, but varipo vanhu vanokudza vanhu vachiziva. Zvakadaro zvekuti kana vanokudzwa vakasachenjerera vanogumisira vakunamatwa kudarika kunamata Mwari wokudenga. Herodhi kunonzi haana kukudza Mwari, but what happened? Ngirozi iya yakaburitsa Peter akanga ari mukati mejere ndiyo yakatumwa kuzorova Herodhi akanga akagara pachigaro. Ngirozi yakaburitsa Peter mujere maakanga akasungwa yakaya kuzorova Herodhi akanga akasununguka. The Bible says the same angel yakatumwa ikamurova agere pacheya. Ndiri kuona Herodhi agere pacheya arohwa nengirozi. Vanhu havana kumboziva, vanhu vakanga vachisvetuka, vanhu vakanga vachiimba. Ndingopa yambiro nevakuru, because hakuna munhu anganamatwa asina chinonyamatisa chacho. Teresa haisi nyaya dukwe. Kune vanhu vakuru vane mukurumbira mukati mesociety. Vanga vatungamiri vematunhu, anga masabhuku, kana kuti minister anogona basa, kana anga president anogona basa, kana kuti ane mukurumbira uchenjerere kunamatwa, uchenjerere kuiswa pachinzvimbo chaJehovha, unorohwa naMwari. Herodhi akarega kukudza Mwari, aisiwa pachinzvimbo chaMwari. The Bible says ngirozi yakamurova, hatizivi kuti yakamurova sei, but I remember kambama kenyasha kakarohwa Peter ari mujere, kakamumutsa akabuda mukati mejere, akarohwa nesame angel, but mbama yakarova Herodhi. Kunyange vanhu vasina kuinzwa sekusanzwa kwakaita vanhu vakanga ari mujere pakarohwa Peter, but results akaonekwa. Namatira kurohwa kambama kenyasha, kwete mbama yechituko. Kana ukarohwa nembama yaMwari yekutukwa, hausi kuzorarama ba. The Bible records that ipapo Herodhi akadyiwa nehonya. You see, kana pane nyaya ndisingahwisisi ndiyo nyaya yaHerodhi yayi. I don't even understand that one. Imimi munoti kana munhu achinge afa mombomuisa kumochari. Munozwa kumusha munhu kana achinge afa, kusina mamochari mazuva akare, taingomuisa umbapoiswa jecha apa oiswa ipapo kuti asaore obva avigwa mangwana acho. But hapana munhu akambonzi afa obva atoora ipapo obva atoita honye anga asina kana ronda. But Herodhi haana kungoora, but akatodliwa nehonye, noti mangwana, but ipapo. Kureva kuti mucheya vakangosara voona machira chete, zigamendi rake rekupenya, vakaona honye dzakufamba. Imi akadliwa nemakonye ari mucheya, zvokuti pakasara pasisina kana chinhu, hapana nyama yakaoneka. Makonye akatanga kubuda nemuhomwe, achibuda nemaoko nemuhuro megamendi, achifamba. Vanhu vakatanga kutiza makonye. Imi muri kuverenga Bhaibheri muchiita seko, mukuverenga Bhaibheri muchiita ngano kai, mukuverenga Bhaibheri iri riu pakamhanyiwa pano apa. Vanhu vakatanga kutiza, vakati makonye, vanhu vakanga vari makurukota vakasara vakamira vakarinda makonye, vachiona kuti panapa pachaiti shefu hapasisina. Kana ukarumbidzwa ukanamatwa, magadhi ako achaona shefu pasisina. Kana ukabvuma kuti vanhu vakuise pachinzvimbo chaMwari, uchadliwa nehonye. Ngatikudzei Mwari kuti hatina kudliwa. Pane vamwe vanhu vakadla zviri zvaMwari vaifanirwa kudliwa nemakonye. Ndikutaura vanhu vakatora zvegumi nezvipo zvaMwari vakadla vaifanirwa kudliwa nemakonye because vakazviita Mwari. Mwari akavanhwira nyasha, usazozviita futi. Chero akakomba. I understand uri paTV, I understand uri mumba, deonga uri panze, ndaikukumbira kuti inda panze unochera kakomba upfire, kuti Mwari makaita henyu, musuya pandakazviita Mwari, makandihwira ngoni, ndingadaenda kadliwa nehonye. Zvinonditaurira kuti varipo vatodliwa slowly nehonye, nokuti havasi kukudza Mwari. Saka the Bible kana richiti namatai iye, zvinoreva kuti tsvagai kuti Mwari akamira sei, mozomunamata zvinoenderana nezvaanoda. Musanamate Mwari zvamunoda imimi. Tsvagai kuti anoda kunamatwa sei. Jehovha vadungoeri kana watsinzina. Kutsinzina is not a problem, because Mwari akutsinzinigwa navanhu vakawanda. But tsvaga patsamba yaMwari. Tsvagai matsamba
anoyerisa rinoti kobaiberi. I like that song. You know, tsvakai mukati meshoko raMwari. Anodaro Isaiah, hapana chinotaura chisina shamwari yacho, apa zvishoma napapa zvishoma. Saka kana taronga zvokunamata Mwari, worship him. In other words, variri kuti worship kunowira pasi. You see now, kuwira pasi ivara rinoreva kuwira pasi. Hauwiri pasi kune zvinhu zvepano panyika, unowira pasi pane Musiki. Hauwiri pasi mberi kweupfumi, unowira pasi kwomuridzi weupfumi anova Jehovha. Saka pfungwa ndoda kuti mubate panapa tisati tanamata ndeyekuti ngatizivei watinonamata. And then the next point inotitsanangurira kuti Mwari wacho anonamatwa ndeupi. Amen. Kumwe kwese yangoti ityai Mwari. It's as if vanhu vanofanira kungomuziva. But now yakutitsanangurira kuti which one is this one. Mwari wacho ndeupi wacho anafanira kuti anamata. Because vana Mwari vakawanda. From this tinodzidziswa kuti titsvake pana naMwari vese vamuri kutaura pamusoro pavo. Kana pana Mwari akasikwa, haasiwo kunamata. Anonamatwa ndeakasika, kwete akasikwa. Chinongodisqualifya anonamatwa icreation. Kana asina kusika, nyange akaita zvishamiso zvinoshamisa, haanamatike. Anonamatika ndiye akasika. Saka ndoda kuti muone panapa, sekutaura kwanda kuitai ndechekuti hatisi kudomegwa kuti namatai so, but kuri kunza namatai akaita so. Mukuzvibata. In other words, kuti tizive wekunamata tinotarisa zvaakaita. Saka Bhaibheri rakutiudza kuti zvakaitwa ndo zvinoita kuti anamatwe kana kuti asanamatwe. Saka Bhaibheri soko raMwari riri kuti musati manamata, imbotsvakai kuti zvotonamata pano pane chekuita here nekusikwa kwenyika inoi. Zvatiri kuita panapa, tikabvunzwa kuti muri kuitei moti tiri kunamata kwanzi, zvamuri kunamata imimi pane here chinotaridza kuti Mwari musiki pane kakunamata kenyika muri kuita. This is very important. In other words, kana makunamata makuinda kuchechi munovhunzana pachechi papo kuti naimi tauya panapa, tiri kunamata tiri panapa, zvatiri kuita panapa zvine pane here anything to do with creation here. Kana pasina kutaura chokwadi, namatai akasika, musanamata asina kusika. Mwari akasika tinomuwana pacreation. Iyeye nezvaakaita pacreation, pawiki rekusikwa kwezvinhu ndanofanira kunamatwa iye. Kana munamata musingakurudzirani kushanda, ndokureva kuinda kubasa nekusevenza nemaoko akwa, muchingogara kuprayer band nekumasowe, muchingofasta musingadle nokuti hamuna futi cheudla chacho. Mukaona muri vanhu vanongogara vari pamabvi vachingonamata, musiri kushanda, wotoziva kuti hausi kunamata Mwari akasika. Kunyange uchienda kuchechi, we are not talking about indai kuchechi, hapana mbonzi indai kuchechi. Muone chechi inenge ine vanhu vakawanda. Kana musingakwane muchechi, indai muground. Muone vanhu vane tsvimbo, kana kuti vanhu vakapfeka hembe dzakanaka, vanhu vanosunga matai. Hapana nyaya yacho napa. Kwanzi namatai akasika denga nenyika negungwa namatsime emvura. Teresa. Saka ishu hombe ndiri kukupai ndeyekuti ukaona pachechi penyu mune vanhu muchechi momo vanoti vanonamata, but dziri simbe vasingasevenzi, moziva kuti havasi kunamata Mwari akasika. Vanhu vanonamata Mwari vakasika vanosevenza nemaoko avo aya mazuva matanhatu, 6 days vachishanda. Ukaona munhu asiri kushanda, ongomuka ari muchechi achimba mukwaya, ngaagare pasi, muudzei kuti hausi kunamata iwe. Vanhu vanonamata Mwari akasika vanoonekwa nekusevenza. Tine vanhu vanoenda kumabasa kunovata, kubhadhagwa, kugara. Makamuona mukomana uya
iye ari kupiko ngambotarisa pano pana mumutaurire anoti kurihwa, kugara, kudla muchochororo. You remember the story? Mukomana anotaura. Ndiri kutaura kuti ukaona munhu ari kuripwa kugara, ari kuinda kugehena. Why chinomuitisa kugehena? Haasi kunamata Mwari akasika, because Mwari akasika akashanda. Kana uchida kuona kuti uri kunamata Mwari weshuwa, hatikuoni musi wechechi, tinokuona musi pakati pevhiki nekutanga kwevhiki. Chechi yapera ndo panoonekwa munamati. Vanamati havanoonekwi nekupfeka masutu musi wavanopfeka, vanoonekwa nekupfeka magamboots nekupfeka safety shoe kana vakuinda kubasa. Ndo vanamati vanonamata Mwari akasika. Tigere pakati pevanhu ka, rega ndikuudze vanhu vaMwari, handidi kuvanzira, tigere pakati pevanhu ka vari kuinda kubasa but vasingadi kushanda, havadi futi kubuda. Ndaudza vadzimai vangu ndikati kana musingadi kushanda, musingaride basa, ribudei murisiye. Pane vanhu vada kutopinda, vada kushandawo ipapo. You see now, kana maronga kushanda, go and work. Kune vanhu vasingadi kushanda, vanotsvaga basa vari pabasa. Handisi kuti musatsvageni, ndiri kuvhunza kuti zvamageza tauro renyinyoro, mukazora mafuta, vamwe njacho kuna muchipauda futi, muchigadzira tsiye, muchiinda kubasa, ko zvamagogara wani? Moti ndiri munamate, moti ngatimbonamate, tonotanga taita devotion. Devotion yei? Devotion taita kare, chishandai kushanda kunamata Mwari akasika. Hatidi vanhu vanongozorora isu, kuzorora mazuva matanhatu vachishanda rimwe chete, haasi maKristu. We must work and then rest. Saka varire kuti Mwari akasika rinodudzira zvakaitika paCreation Week. Creation Week inotitsanangura kuti Mwari pachavo vakashanda and then God rested. Saka mukaona makunamata nevanhu vasingazorori musi wechinomwe, motoziva kuti hatisi kunamata Mwari akasika panapa. Did you hear what I've said? Ndiri kutini, kana masvika hamuchati heminisi, handi mamboti nemeni pandataura pamusoro pekushanda. Ndati kana mukasvika pachechi makunamata, mucheke kuti muri kuzorora here musi wechinomwe. Kana musiri kuzorora musi wechinomwe, hamusi kunamata Mwari akasika. Because Mwari akasika definition yacho iri kunzi ndiMwari anonamatwa, anotyiwa, anorumbidzwa, wekusika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Saka ndo pane nyaya. That's why ichiita zvirongwa zvino. It's not about kungonakidzana. It's everything to do with telling people the truth. Kana taronga kunamata Mwari wechokwadi, ngatishandei, ngatizororei pakazorokwa, ngatishandei pakashandwa. Kana tadaro takunamata Mwari akasika. Vanganonoti pastor, ndinamatirewo, ndodawo kunamata Mwari akasika. Handimanzwisisa kuti kunamata Mwari akasika kuita sei. Kune nyaya dziriko kucreation, kune issue yeningi yekuremekedza even muviri yedu. Madliro chaiwo kucreation week kuya. Kucreation week kuya kune nyaya yemarriage ka. Ukaona uchinetsa nemukadzi, hausi munhu wechechi, hausi kunamata Mwari akasika. Uchigwa nemukadzi, ichingo vanhu vachichema pamba vachimhanyisa, mai vachimhanyisa vachirohwa, hausi kunamata Mwari akasika. Kunamata Mwari akasika kuremekedza muchato, kuremekedza even our bodies as the temple of God, madliro edu, kuremekedza muganhu kuti kumuti wezvakanaka nezvakaipa hatisvikiko. Ukaona uri munhu anongoti zvese ndezvangu, hapana muganhu, hausi kunamata Mwari akasika. Munhu anonamata Mwari akasika anoremekedza environment, kushanda achiriritira zvinhu zvari kushanda. Kana munhu anongokwanya even nemasvosve paagere, haasi kunamata Mwari akasika. Mugehena muchazara vanhu, ameno. Ugoona kuraswa nokuti wakakava dacha risina zvaraita, rikanowira muchoto rikatsva, wakuinda mugehena. Why? Hauna basa neenvironment, kuudza kuti musateme miti nevanhu veema. Hausi kunamata Mwari akasika. Vanhu vanonamata Mwari akasika vane issue yekuva magood stewards of even time, yekuti time yekunamata yasvika, time yekuinda kumba yasvika. Kone munhu anoenda kumba achitora nguva yebasa achiita zvinhu zvake, haasi kunamata Mwari akasika. So vanganoona kuti toda kuti Mwari vatibatsire, zvotoenda kubasa tinamate Mwari akasika. Ezvo takunamata ka
uchiinda manje kubasa. Hazvinei kuti ndere varungu kana kuti nderako. Anonzi murungu ndiani? Iwe pachako ndio murungu. Ziva kuti uri kushanda, hausi kushandira munhu. Kana asingakubhadhare ngaasangane naMwari pamunamato, uchinamata ndomwari kuti ini ndiri kushanda, but uyu wamakati andibhadhare haasi kushanda basa rake rekundibhadhara. Ane problem yekuti haasi kundibhadhara. And then toudza kaMwari, Mwari udhila nevanhu vasiri kuita basa ravo. Actually nditotaurawo vachiwa kuti kana ukaona usiri kuita basa rako rekubhadhara munhu ari kuita basa rake rekunamata Mwari, hausi kunamata Mwari. Kunamata Mwari kuita basa rako rawakanzi uite. Isho kudenga tomutendai, taakuinda kumabasa kunoshanda, tinokumbira kuti mutipe simba rekukunamatai imimi. Tachinamata zvinhu, tachinamata zviro, tachinamata masituation, tachinamata zvatinazvo, patakuda kunamata imimi nekuti ndimi makasika. Fambai nesu pazuva ranhasi, mutinzvengese mune zvakaipa, mutirangaridze. Hakuna umwe anofanira kunamatwa kunze kwaMwari akasika denga nenyika. Sikai mwoyo mutsva mukati medu, mutisike patsva. Tibve mutsika dzekusashanda nemakwedu, tibve mutsika yekusazorora. Nguva yekuzorora inguva yekukurumbidzai. Munyasha dzaishodu Jesu Kristu nekuwadzana kwoMweya Mutsvene zvinobva pachigaro tsvene chaMwari Baba zvizorore pamusoro pedu tose kubva izvino dzamara nokusingaperi-peri. Amen. God bless you. Tinofara kubatira tenzi, tinovuma kumubatira. Basa iro tenzi anotipa, tinoita nekutendeka. Tomubatira, toenda mberi, tine rufaro. Tomubatira pano mumunda wake. Tinofara kuparadza soko rerudo kune vanhu pasi. Jesu ari kupenya kwa Baba, anotipa zvikomborero. Tomubatira, toenda mberi, tine rufaro. Tomubatira pano mumunda wake. Nekupfawa totera tenzi, tinofamba nekuperera. Topangidza vamwe kuna tenzi, nevanyangadzi kugwayana. Tomubatira, toenda mberi, tine rufaro. Tomubatira pano mumunda wake. Tomubatira, toenda mberi, tine rufaro. Tomubatira pano mumunda